Iwe mzukuru wangu Slanko, ukunakidzwa nei? Nenio New Studios kubika ndenya yemafirimu ndati baba imi. Go and subscribe team rangu. Baba boy. Wakamuona here waiona here mbudzi richidya mufenje. Baba. Pawero dikapo hapo. Mufenje upi ko? Mufenje iwe akaifenza kani manuwe munhu. Mutsindo wemapete. Mutsindo wemapete kudikwe iwe. Akapera kudara dziko. Tangoregerera mwana semwe moyo kubereka. Iwe wakaona mafambira ita yama. Kufamba chiko chanofamba imota. Shamwari. Wakaona kambudzi uneazora mbudzi yatongo chikuira zi. Kuregerera vana kuregerera chana chidoko takachiregerera ichi. Chambozorore nyebo. Tozoreko. Tozoreko kushanda. Arunguramba achitudza nyambo. Usaite nharo karewo. Unati gritwa apa. Vakuru vakuru. Eka vanonzi dhinzi vasvika. Ngombe dzacho. Ndakagara ndiripo. Jam big dara. Wapfeka mahwindo. Izviumira kai baba boy. Shamwari. Izviumira iri. Asi mimi hamusari mamunza nezve alien. Ai alien kudiko chitadza kuona ndiri nyako chichikwa nemabinocular. Extraterrestrial. Extra ndiyani kutadza kuona ndiri chichikwa nemabinocular. Baba boy. Wapfeka mahwindo. Mu 3 liter pasera. Usikuonera. Iwe. Ndenda kurudya muyo wambona interior yengirini riwo. Wambona interior yeMazda iwe. Wakambona interior yeMazda. Shamwari. CX5 ndomurujira ndenda yako pasera. Unaona menya yako yakagara mumbucha. Baba boy. Ina yezo anongochipfeka. Saka pamundu dzenditese. Kuzive karwaziva. Yona ndiyo chindopinda mutuka ichinoza. Tokana katrituka. Asa musari mamunza nezve drip. Drip ndiyani kwe uruchuruka chichanoerera. Kuerera chi. Drip irrigation sha. Udiridza ani. Uri murwerere unobairirwa drip. Udiridza ani kwe. Nonzi kiu sha. Kuchikilani koda kurani. Wozochamisika tumoko tonyi. Apa ndori kudzimwa. Patinongotiona sisi toita kuti big tara. Kuti kwe Skyluva angari kupi. Isai mabhebi yenyu pakanaka. Iwe uchiramba. Ukuramba chi. Baba boy. Poketa zvinhu izvo. Uona chi? Isa password kaniri pin. Kuya panapa. Pedza nguva mamvera manifarira mafira. Pedza nguva yeko iwe nguva ngwana wakabva nayo kupi nguva inoziya dopedzwa. Munhu anotsura boys. Hatisi kukutsura tokukutsa. Masina anofenzwa. Unotaurira kuti ona jante masina yamera ade nofenza. Manje wakati pana kwatanga chibaba. Baba boy atikufenze kaiwa hausi padhuku katokufenza chiwo siri padhuku. Baba boy menya iri kudyiwa pasera apo. Iri kudyiwa bandonzwisa patokorwadze. Uona bingo iri cha. Itapech alien. Alien kudiko. Ari kuziya here makichizo uri kuita izvi. Uri kumubira kamaglasi. Wabva mapenda kane waitiso. Tinenge tiri kuona. Undipe kunozi bhurugwa tokwatiri fomu. Takakrina kamfana kakanaka na dhauti. Takasukurudza kari kuperedza. Kuonda kauko. Baba boy manyunguru venyu. Kufenza izvi. Baba boy. Simba tiende tisiyana nazvo zvakadai. Subscribe! Subscribe!